Hello and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Kuna waka subscribe kudhara ndinoti moto kumberi muri chidadiso changu. So guys, tine nawo today. Yo nauye mukomana tambiriswa mabondi anokwana kuita $100 but isagi handizi kuti unoenda nebhara here kana kunoenda nemonagi here kundotora mari. Hey, mawane azvinhu zvakaoma muZimbabwe guys, kuseka nhamo ngarugari. So without wasting your time, zvionere video racho. Ndokumbirawo mulike video redu riende kureka nekukomenda mucomment section. Thank you. Zvionerei. Yeah. This is a payment we received from one of our customers. This is equivalent to 100 US. 100 US dollars. We're going nowhere. Hey, zvinhu zvakaoma muZimbabwe guys. Handizivi kuti unoenda kuhora nebhara here kana kuti kuenda kuhora nemonaki kana kuenda kuhora nesagi. Mauwani guys, mauwani. So pakaipa guys. Okay, thank you for watching. Don't forget to like, share, comment and subscribe. See you on my next video guys.